right vanhu muZimbabwe yaipano kana uchiziva futi kuti uri weopposition zvekudaro handisi kutaura opposition imwe yaya yemafaniso kutaura vanhu vanonyatsosapota the movement yechokwadi yeopposition yana advocate Nelson Chamisa yaipano futi paita nyaya panapa zvatoda kuti tiite panapa ka toda kuti timboonesana nyaya iri panapa. But the most important thing, tanga nekulike this video kuitira kuti vanhu vaya vasheke, because nyaya iri panapa yaita hombe, but paita debate, paita nyaya hombe panapa. Pane nyaya yatanga yabudiswa pachinzi the opposition is easily distracted and they enjoy side shows. Ever noticed how they've invested in ZANU-PF functionalism? Urukunzwa nyaya iri panapa. Saka chazoitika ndechekudai so. Pane zvinhu zvataurwa nemuchinda uyo anoitwa Wopo chimwe. I understand kuti kazhinji tinomudeedza mazita akawanda ndije. But panapa ari kurostwa nevanhu manje. But pane something zvaataura zvatoitawo kuti ndibata takati ayo rekedza ndiende ndinotaurawo nemaZimbabweans timboonesana kuti nyaya yakaita sei vanenge vachiionawo sei. Ari kubuda ari kuti some of Zimbabwe's opposition leaders have been deceived into believing that the military faction of ZANU-PF will include them in a GNU. All the nonsense about something is about to happen is based on that counterintelligence they have been fed since before the election. None of that will happen as time will reveal. The opposition should have been focusing on fighting instead of hoping to be co-opted. But this is where we are. This is what Dr. Ngozani Moyo meant when he said many are fighting for inclusion in order to eat and not fighting for change. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa navahopo ching'ono. But ndiri kuzoona vanhu vari kutanga kubvunda nehasha vakamutarisa inozoya zvekutoti takutokubuditsira mapanga tikumhanyise. Ndo nyaya iri kuchiika panapa. Pakunzi Weshman Ncube said ideas is to keep supporters hopeful by all means. Opposition studied every ZANU-PF move, hoping to find some cracks so they feed their supporters conspiracy theories. There are accounts that major in that problem is in politics, unlike religion. Hope is not a strategy. But ayo vanenge vachingoti ngatingogara tinavo vanhu ngoto tichingogara tino nevanhu vedu chaunga chedu tichingovaudzawo nyaya nyambo kuti vagare varipo, so that kana takuzosvikawo nguva yeelection tobva tangonotamba njuga kanavo kuti ayo and guys let's try our luck kuitira kutiwo pamwe maybe kune vamwe vanhu vanenge vagara vachidai soko vaite se vari kugona kuzongonzwawo tsitsi vakanodaidai. And nyaya iyi ndakada kuitarisa, it's something jekuti tikada kuiswerera panapa zvochokwadi tinoona kuiswerera, because you can't say something like that ka kuti zvakataurwa naNcube zvokuti techingoti vanhu techingovachengetawo kuti vangogara vachiningena zvinhu zvokuti iwopo unenge uchikipa vanhu vacho unenge uchifirei at the end of the day. Kana zvisiri kuitira siya ka, you can't say kuti you are a leader iwo uchitaura zvinhu zvakadaro kuvanhu chingosiya ka ukufirei. But they know kuti ivo pachavo they are making a lot of money, they are making a living out of it. Range chitozoti ainini zvangu zvokutoita chaunga icho chichi ndikutobenefita somewhere ndowana chandikutowana ipapa. Kunozowanawo mamwe mapolitical funders kuti vanenge vachisikunywa mari vazovaita se vashikanda mari, neeven mari yacho yepolitics kune mari dzinobuda ikakola. You still remember mari iya yakabudiswa musi vakashiyaniswa. No mwari kuti the opposition, instead of organizing chimurenga to liberate Zimbabwe from ZANU-PF, the current selfish law-abiding career politicians wish to be selected by ZANU-PF in this illegal system of misgovernance. Pasine ZANU-PF pamberi nechimurenga mumwe wari kutaurawo zvaari kutaura, but most of these guys vanenge vatori kure zvavo. Mumwe anenge achingotaurawo ari kure achida kuita se kuomesera vamwe kuti vazoita hasha. Now mumwe ari kuti which opposition, like really brother, to say the truth, I have always voted the opposition since I turned 18, but this move taken by Chamisa of taking a sabbatical like we are in soccer, maybe I will see the benefits later, but for now yo doma zvata hopo chingono badzoka nehasha zvanzi if a doctor takes a sabbatical, patients die
If a politician takes a break, his cause die and his opponent becomes stronger. Ndo mashoko ari kutaurwa kuti kuri kuchipatara chiremba akati ndakuda kumbozorora varwere vanofa. Saka kupolitics uku vanhu vanosara futi vari pama1 because uyu anenge anigiri. I don't know how far truth is that, because inini what I believe kwanza munhu achiti ndiri kutora sabbatical kureva kuti panenge pane mamwe kama for example uri doctor ka pane mamwe madoctor ka position handi kune mamwe vakasara varipo. Saka ndioneche kuti saka uri kuti havasi good doctors. I don't know kuti ndozvakada kutry confirm here panapa. Now umwe kuti these guys have mastered the art of doing this, spreading false information as bad as always, like what happened on the elections. I don't know which guys is but apart kupisanwa hama dzadiwa, all these rumors about fighting going on in ZANU-PF are lies. These guys aren't going anyway. Zimbabwe won't be free anytime soon. Domangwa zvaku believe wo nevamwe vanhu. Mwari kuti Chamisa need to endorse someone so that we can move forward, guys, otherwise apana takamira. Yet a lot of punitive looting strategies are being advised every day. It's funny. Chamisa ngati ndandosiya politics, ndakangosiya mushika asi ndichiri kuita se ndichiri kudrive. Ndo zvakataura. Saka zvokuti azouya achiindosa umwe, imwe ingotora iwenyu muindosa nemege muende. Simple as that. Because haana kana munhu wakabata kuti usavhure. Mwakambotraya kuita GOE watu iko zvachinja ka GOE yacho yatofa like dodo. Zvaitaura yachiti opposition is dead like dodo. Iye GOE yake. Because zvinhu zvakada sezvizvi it's not easy. Honestly speaking, kuti uunzwa vhura political party ayo une vanhu. Unenge une vanhu unoona kupi. Saka vakuda kuti munhu anodiwa nevanhu kuti aiwa ngaachiti ndasira ningi kuti ndingapfurira chienda kumberi apase chimuti. Imi chiko chakadaro icho. ZveMaZimbabweans ukada kuzviteedzera unoka kuti zvalosi. Umwe ari kuti it's time our society produces new leaders from civil groups, tried, tested and are focused and principled. Mamwe mashoko ari kubvawo kune umwe munhu. The Zimbabwe the problem is us Zims failed mkuzuzana. When we get time to choose the competence one, we tend to go the opposite. This is my reply to Wopo. Okay. As citizens, we need to fight a regime hard on. The opposition is now like ZANU-PF. Even Chamisa, whom we thought was a foot soldier, ran away from the battlefield, and even to the extent of blocking some of us after we advised not to only tweet but to be men of action. Hey, okay. The same counterintelligence that told them to dump it as a condition for being considered for the GNU. Mukuzwa ikwe nyaya iripo. That's counterintelligence yakafurana ningiri kuti vasiye biti kuti vazokwanisa kupinda muGNU. Ini nyaya dzeGNU dzedzeka dzakatotaurwa ndine wani munhu angatora against it. Ndichiti idzimwe nyaya idzi ndedzekunyeba. You know, sometimes vanhu panapa tinoti tikauya tikataura nyaya unza aiwono nyeba iwo. Nyaya dzako idzi dzokutaura ndidzi. But vanhu vanozozviona pape kuti but iwe patotaura chokwadi ke. Patofamba ngoti iwe patongoka se. That's why mukuona kuti kazhinji panapa patinoya panapa kune vanhu vese vanenge vari panapa vakunyatsonzwisisa boza vakabvira kure nesu vachinatsoona kuti mano this guy uyu haasi kudhomoka. Chese chaanenge atotaura anenge achitonanga chokwadi. Ende kune vamwe vanhu vakatomboda kuti dedza mazito iwe unenge chiproject chana ningirikini ona chiproject ona. At the end of the day boza kuti but aiwa munhu aita project pa because zvinhu zvacho zvanga achitaura do same thing zvinenge zvaitika. Anyway, ndo zvachingori chibasa chedu kuti ukangoda kunotaura zvakadai ubvunza aiwa iwewe ndiwe uri chakati vanenge vakutotanga kutoblame iwe. Ndikuzosanganawo nevamwe panapa vari kuti all these remnants of MDCT has proved over and over that what they want. They shows who they are. Zimbabweans needs completely new strong leadership. Zimbabwe leadership titaya wala but tutarana chokwadi chekuchekoka
beto yaya iringe chirwirwa pepa yakaoma. Honestly speaking, ngatiudzane chokwadi, vanhu vaya veZANU PF havambofi vakasiya zvinhu zviya zvekuti alright opposition yangotidya saka takungovapa kuti vangotonga nesilver plate. Vakambovarerwa muna 2008 ndo vadyiwa opposition vainzi yawina. Kubva ipapo vakabva vatonoti pana panoda kushanda nesimba, pana pakutora strategy hapachadi kurizina panapa, because ivo vanoziva kuti alright tisu ndo vakabata, vanochiti ndisu takabata mari dzacho zvese, mabanks, everything, maminerals ndisu zviri mumaoko edu, saka takangobvuma kunzi tadyikwa because of election. Zvimake sense. Saka vanenge vakuti guys, takutoriska zvese zvatinazvo panapa. Vanogona kutoriska hafu yemari yenyika cheche kuti vatokuina election iro. Saka panoriskwa mari yakadaro so iyoyo yese yechinzi yakandwa kunzi yetinzi against opponent. Munenge munyazoziva zvinhu zvinenge zvichiitika kuti makazviona ku Triple C hapana kana mari yanga imboriko kapepe. Mari dzedzimwe dzakazotanga kutozouya kunzi mari yadai party yaitobatanidzirwa mari nevanhu kunzi ngatidai man guys, ngatidei kuti movement iende kumberi. Vamwe vanombotry ngatitsvagirewo president weduwo kamota ka bulletproof, chinchi nyaya dzimwe dzese dzaingotenderera dzedze. Saka vachidai so vachidai kwanga kuri kutry kuti ase kutoti vanhu vanoda kutry kufighta vega, but I don't know kuti zvinozongoendawo nekupiwo zvazvo. Saka chinenge chiripo nje fight yacho inenge ichitwa isi easy. Vanhu vazhinji vanobuda zvipopotera kuti saka Chamisa ari kutiregera, Chamisa ari kuzotisiya tichidai so, but chokwadi vanozochiziva kuti Chamisa anenge achiziva zvaari kuita, because akabuda achingo explain mamoves eso ndoda kuzowadai ndodai vanobva vamhanya nogareko since mari iripo kudhara, budget iripo kare, vanongozoti arida kutora this move. Saka nana ninge ndai munodai so ndai munomirira ikoko. Last time baba akati ndiri kuenda kukoti, akatosvika kukoti kwacho vakatomirwa itonzi watononoka uya tinzwe nyaya yako. Vakamira ana mupofu yava mazondai the fulcrum the chinchichichi vakateerera zvaro vakazongonzi young men tiri kudawo ma11. Saka zvinhu zvese izvozvo uchaona kuti kwese vanenge vakatraya kufighta, vanenge vachifighta, ende Chamisa ari kutotraya kuita zvaanokwanisa iye zvaari kutraya. Problem iri pari vanhu vari kurwa nawo vanoriska zvese zvavanazvo, vanotora mari yese vachiisa pazvinhu. Ndosaka uchiona kuti macomrades mazhinji vakabvira vari muopposition vachishanda nemwoyo wese, vachishanda vachishingirira kuti toda kuti nyika inake. Vazhinji vacho havasisiko, havachakwanisa kuita izvozvo, vakuita zveupenyu hwavo. Why? Because vakanodhila neopponent nemari. Vazhinji vacho vakatengwa izvozvo kuti ningi mutengesi ningi muchichi, but imari. At the end of the day imari. Iwe unongotoziva kuti uri murombo, iwe wapuwa waneta nekuroja, wobva wanzi iwe tikukuofa imba kayo, tikukuofa mari inotenga imba, iwe ndoti unotenga imba kwakati, wobva wotenga imwe yaka, but zvatava kuita mari iwe toda kungoti udai so. Papipo ucharamba iwe waneta nekuganzira, unoziva kurwadza unoita kuvhairirwa kuti unonge uchinzi weroja kana kuti iwe ndiwe unenge watokutanga kuita matitle deeds kumhuri yekwako. Saka this whole thing hazvisi easy guys, ndo chokwadi chandingangokwanisawo kutaura zvangu inini. Hazvisi easy, but these guys kutraya vanenge vachitotrayawo vane zvavanokwanisa. Ndosaka muchinoona kuti vanhu vazhinji vanga vari serious vakaramba kutengeka mustruggle dzese dzekubva kumazuva anatsvangira ivava, vazhinji vacho vakafa, vanenge vakaramba kutengeka nemari. Pane plan A kana kuti ndinotenga nemari yaramba plan A, plan B munhu ngaadzimwe. Ndozvazvitori because hii game yekuti vanhu ndoziva kuti aiso hatingakwanisa kungoti tingoti zvinhu zvabva mumaoko edu. Because vanenge vachiti saka tozviendera kuhondo totoona kuti pane huchi nemukaka apa. Maona nyaya yacho. Saka vacho tabva tagreba tachibata chinhu chitobva tazongonzi takutorerwa futi nevamwe vanhu. Saka ndo nyaya inenge ichinetsa. Muri Zimbabwe ndamondidarika nepanapa ndakati handingazotaurisa. Panonzi paCoolian TV. Ameno nyaya iyi muri kuiona sei? You can tell me what you think in the comment section.